Panguva ino vanhu kuti someone is in panic mode. Noda kwekuti wobuda vachitaura mashoko achiti why is it people are seeing heavy aiwa riot police aiwa ichifloka ichitenderera mumacbd. Why? They are asking the same question kuti why are they deploying the riot police. Zvinozobuda pachena vanhu vakadraw conclusion yekuti aiwa someone panguva ino ari desperate. Sanapinda mashoko abuda nyorwa panapa, ndoda subscribe like or on the bell icon. Panapa tichipinda muBBC Zimbabwe, these guys vanofambira nawo vanoposta this picture yamuri kuona heavy riot police yamuri kuona iyo aiwa haisi kuita zvekutamba, iri kutendera muCBD Harare kubudanyira chete the Gaza effect. March 31 is put someone on panic mode situation in Harare. Uposta this video vari kuti aiwa the 31 March protest yaisa munhu aiwa ine panic mode. Now panguva ino vari kunyatsokuona kuti vakomana vari kusapota the 2030 agenda, those guys now they are no longer aiwa agitated. Panguva ino vachichiti tono because they are fearing kuti aiwa we do not know the outcome if chazoitika musa 31 March. Why? Because those guys vakaita kuti installation with the current leader wenyika yeZimbabwe avepo, they are the same guys vari kuleader the protest against the Zimbabwean leader. Panapa ndo zvanyatso kuita kuti the situation ive very very tense. Ndoda kuti mukatarisa vana General Chiwenga, vana Bomushongeza, nyangwe nemamwe ma-allies vari kuonekwa kunzi panguva ino vakatisiya, they are the ones who led the 2017 military coup. Now they are the same guys vari kuonekwa kunzi hapasati pane chinhu chiri feasible chekunyatso kuratidza kuti aiwa these guys vana General Chiwenga naBomushongeza vane sapoti ipi. Vanhu havasati vakuzviziva kuti vane the army here, vanhu havasi kuzviziva, nyangwe ne the government haisi kuzvizivawo, or any other forces. People they are not knowing that, but they know kuti they are the ones who are leading, they are the ones who are leading from the front to cause the 31 March uprising against the Zimbabwean leader. Tudze mafunguro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi. Kana komesa kushema enyu tudze mafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.